1 2 1 2 baira jack to jack iro rinoita kuti sound yemunhu akagara pari bude. 1:5. Right, ruzhinji rweZimbabwe, welcome to my podcast. Panapa tiri kutaura nezve reality of life kuti macareer ende. Hoya. Garase. Ogwan. Vishandereze. Aiwa, sadaro ayo. Mira zvichitanga. Okay. Right. Ola toba. Toba. Right. So tiri panapa papodcast pedu. Tiri kutaura nezve reality of life, career kuti iendere mberi, basa rako riendere mberi. Tiri kuda kuzwa kuti iwewe nemukadzi wako how is life? What a guan. Everything, everything is okay. Unona zewe. Ndikuti aiwa personal life yako. Unona zewe. Ubona zvandutaura. Ndamubvunza kuti arise mukadzi wake akati mukadzi wake zviri right. Okay, are you okay? My lines, everything is okay. Ndo zvandikuti hazviso zvaunofana kunge uchiti. Tinoriesa malines atisati apinda mustudio. Mazita ekutaura ndakutaura mazita ekutaura. Sorry. Iwo ndakutaura kuti chii? Waona munhu achipodcast asina kudakwa. Anotaura chii chine musoro baba? Gadzirisa kumeka sure kuti one thought kufokambwa. Netebwe Panapa. Sorry. Panapa tisuda zvekuita zvekudini. Muri yangu inoda kuita zvinhu zvezvinoita matrend arifana muka chitrend. Views arifana kunga chitrend. Unofanwa ndikararama seni. Ndaishanda kunyeredzini, ndine experience nazo zvinhu izvi. You understand? Ndainga ndiri kunyeredzini inini, ndainga ndine experience nazo zvinhu izvi. Why are you doing like that? Kabias. Baira imimi ve Jack ndikuti baira Jack uku. Iwo ndakutaura kuti malines ekuri yes. Mukashuwa kuti muna chipinda. Mubvunze zita rake. Unozani iwo? Unozani? Donzi Kondo. Oh, uchuziya life yake. Gita imani ene mumba kambo ndikampari nodhura unobhenga. How can you do something like that? Podcast yangu inoenda sei mberi kana tichidaro. Make a short my life must stand nyora ukoko. You have to destroy this place. Right, guys. Tiri pana pa podcast. Toda kutaura nezve reality. Chiuya naito